Iyo moyo yedu. Haleluya, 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 hama dzangu. Ndinokukwazisai mose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. Ndinoimba kuti nyama nemweya zviri pamwe chete, muchitenda kuti muri utano, muri kumativi mana enyika kwamunova muri. Takapedzera kuonana svondo rapfuura, nhasi tinosangana zvakare rarimwe zuva. Tichitenda kuti Mwari wakuchengetedzai nguva yose yamakanga yatikapatsanurana tikapedzisira kuonana. Tichitenda kuti nyasha dzaMwari dzakanga dziinemi svondo rose rapfuura, muchinyengetera saizvozvo mazuva ose, muchinyengeterera mangwanani pamunomuka, muchinyengeterera madekanwa pamunorara nokumuka pakati peusiku, muchinyengetera muchinamata Mwari, muchikudza Mwari. Chitsidzo chamunoisa pamberi paMwari kuti Mwari tichakunamatai usiku nesikati. Chitsidzo ichocho chozadziswa nokuti zvamareva pasi pano nekudenga zvanyorwa, zvamatema pano panyika nekudenga zvatemwa, zvabvumirwa. Naizvozvo tinofanira kupota tichinyengetera saizvozvo. Kana mati munokwanisa kumuka, momuka mangwanani. Kana mati munokwanisa pakati peusiku, momuka muchinyengetera, muchinamata kuti tinorwa nehondo zhinji chaizvo dzatinorwa nadzo. Hondo zhinji dzatinorwa nadzo ihondo dzinodarika hondo dzekunana Ukraine, hondo dziri kunana Congo DRC, hondo dziri kunana Gaza. Hondo dzedzi hadzidiki pane hondo dzatinorwa nadzo pamweya, nokuti pamweya tinenge tichiro tinenge tichirwiswa newakaipa Satani Diabhurosi nevatumwa vake. Ngirozi dzakadzingwa kudenga dzaSatani Diabhurosi dzinenge dzichitirwisa usiku nesikati. Vanenge vachidzivisa munamato wedu, vachidzivisa kunyengetera kwedu, kuti munamato wedu isasvike nemhinduro yaMwari isasvike kwatiri. Vanenge vachirwisa saizvozvo kuti pave nevanhu vachashaikwa mazita avo mubhuku dzemweya dzeupenyu, kuti iye achaparadzwa Satani Diabhurosi pamwe chete nevaachashandisa panguva ino. Saka panguva ino inguva yekushandiswa kwavanhu, vanhu vachibvuma kushandiswa newakaipa. Munobvuma kushandiswa newakaipa nenzira dzakasiyana siyana. Ndaa wakaipa ane zvikiribidi nezvidobidobi zvake zvaainazvo zvaanoshandisa, asi zvinoda nyasha dzaMwari kuti ukwanise kuzviona kuti izvi hazvina Mwari mukati izvi, kuti izvi izvi zviri kundibvisa pedyo naMwari. Unofanira kuva uri munhu wakachenjera, unofanira kuva munhu anokwanisa kunzvera shoko yevhangeri yaMwari, kuti zvose pazvinoitika musave vanhu vanobatira mazviri nekuhakira. Ndaa vakawanda vakahakira pazvizhinji zvenyika ino zvisinei naMwari, zvisinei neumwari, uye zvinovabvisa pedyo naMwari. Munamato yenyu inoderedzwa, kusimba kwenyu nekutenda kwenyu kunoderedzwa nowakaipa nendaa yokuti munenge muchiteera zvenyika, muchiteera zvisina umwari mukati. Zvakafanana nemapati chaiwo, kutodzana nemapati. Munhu waMwari anosvika pakati pezvidhakwa, hapana evhangeri inoparidzwa ipapo, ende hakuna evhangeri yatinotarisira kuti munhu aparidze pakati pezvidhakwa. Pari kurohwa namadadido, pachirohwa namacheso, bhoredheu ichichiswa, redhiyo iri oni, masipika achibandamura, iwe ipapo uchiti hanzi ndinoda kuparidza shoko. Aiwa, munhu waMwari, taura chokwadi kuti waenda mumafaro iwewe, hapana zvaMwari zvawafambira. Saka vanhu vaMwari vanohakira pazvinhu zvakadaro, vanohakira voteedza nezvinhu izvozvo. Zvimwe chete nana Valentines vamaicelebrata nezuro, vamwe ndakatowana vachidedera nekudedera chaiko kuti ah, zuva reValentines rasvika, zvino toita sei, tobata chipi nechipi? Ndikati ina handiite zveValentines zvenyu izvozvo, itai mega ikoko kwamunoita zvinhu zvenyu izvozvo. Ndaa kana tichiita chinhu tinochiita muzita raKristu here? Tinochiita kuti Mwari akudzwe here? Kana zviri zverudo, ko sei Kristu asina kuzviita? Ko sei vakafamba naKristu asina kuzviita? Ko seiko kereke isingazviite zvemaValentino zvenyu? Ndobva tinobva taona kuti aiwa kwete, izvinhu zvakazouya Kristu waenda. Kristu waenda kunogadzira nzvimbo yekugara. Satani akasara akagadzira zvidobidobi, akagadzira kuti aiwa kuti zvinzi rudo, kuti munhu aratidze rudo kumusikana wake nyangwe kumukadzi wake, kuti murume aratidze rudo, kuti mukadzi aratidze rudo kumukomana wake kana kuti kumurume wake, anofanira kunge achiteedza zvinonzi zvana Valentines izvozvo. Panofanira kutengwa tengwa zvinhu, panofanira kudyiwa dyiwa. Ndonguva yobva yaitwa upombwe, voita upombwe vasina kuroorana, voita upombwe vasina kuchata, vobva vateedzera izvozvo nokuti hanzi ndo zveValentines. Zvakanyorwa papi mushoko raMwari? Hazvizati zvirimo mushoko raMwari nemudzidziso yaMwari, hazvizati zviriko zvose izvozvo. Pakataurwa shoko. Shoko raMwari rakatiudza kuti aiwa ka, yaikwana nguva yePaseka, yaikwana nguva yezvingwa zvisina kubikwa. Kana ichinge yakwana nguva yePaseka, ichinge yokwana, paigadzirwa zvingwa, pogadzirwa kunzi paiva nemitambo yaiitwa saizvozvo, paiva nemitambo yematumba yaiitwa nevakare. Mitambo iyoyo yaitwa, asi hapana kubvira pataurwa nezvemitambo yakadai nezverudo. Hakuna mutambo yakadaro. Rudo chairwo tinorwana muna Kristu Jesu. Chikomba chaicho ndechipi? Mwenga ndeupi? Mwenga ndeupi? Chikomba ndechipi? Imi vakadzi munozviti mudimo vakadzi chaiwo, mune kodzero yekupiwa rudo, mune kodzero yekuratidzwa rudo chaizvo zvazvokwadi. Asi togoda kuti tikuongororei zvino toone kuti pavakadzi vari kutaurwa kuti vakadzi veValentines vakakodzera kupiwa rudo, vakakodzera kupiwa maruva, vakakodzera kupiwa zvose zvinodyiwa nezvinonaka nezvinonhuwira, ndevapi pakati penyu imimi nemwenga chaiye chaiye, mukadzi chaiye chaiye, kereke yaMwari? Kereke yaMwari inofananidzwa nemukadzi, ndiyo inopiwa mufananidzo wemukadzi kuti mwenga akamirira chikomba, chikomba chiri kuuya. Naizvozvo chikomba chiri kuuya chichifadzwa nemwenga wacho, chichimurumbidza, chichamuigira zvinonhuhwira nezvose zvaanoda, hazvika haangazvishayi. Ndaa ane mavara akaona. Mambo wangu Soromoni wakanyora bhuku rerwiyo rwaSoromoni, akangonyora pamusoro pemwenga chete. Vakanyora pamusoro pezverudo, kuti rudo chii, rudo runofamba sei, ko kuyevedza nekukudza mukadzi chii. Takapiwa mufananidzo wemukadzi akanaka, tikapiwa mukadzi chaiye chaiye unokodzero yekuwanikwa achisangana nechikomba, achitorwa nechikomba kunzi ave mukadzi wake. Naizvozvo ini ndinobvunza kwamuri kuti zvamakaita maValentino, ndimi here makakodzera kuva ipapo? Ndimi here makakodzera kupiwa rudo rwakadaro? Zvino ndine mubvunzo kuti kana rudo rwuchimirira zuva rimwe chete, ko zvino makachatireiko, makarororaneiko, makagarireiko mumba umo kana rudo rwenyu rwuchiuya kahwani pagore? Rudo rudzii runouya kahwani pagore? Rudo ngaruve mazuva ose. Munhu ngaararame murudo. Rudo ngarupinde mumunhu, rugare mumunhu, munhu agare ari murudo naKristu Jesu pekutanga. Rudo rwamungaite pakati penyu haruna kwarunosvika uye haringapfumbiri, haringasimbiswi kana pasina rudo rwuri muna Kristu. Taandura murume wangu zvingaite, asi handidi chechi, handidi zvekunamata Mwari. Ipapo unoziva kuti rudo hauna rudo, muri kunyepedzerana ikoko, muchirasana muri ikoko imi murume nemukadzi. Rudo chairwo runotangira kuna Kristu, runotangira kukereke yaMwari. Ukada kereke yaMwari wada Kristu, ukada Kristu rudo rwemumba menyu runopfumbira, runosimbiswa naKristu, runowedzerwa kupisa muimba yenyu. Munova nekuzvidzora pakuita kwenyu, pakubata kwenyu, papfungwa dzenyu nendangariro dzenyu. Munova vanhu vanozvidzora pakubata kwavo. Munova vanhu vanotya Mwari pazvose zvavanoita, musingahakire hakire mune zvenyika, musingahakire hakire kumapati, kunomwa doro nekudhakwa nezvose zvakaipa zvakuitwa mazuva ano. Kuti munhu waMwari aenda kupati, arohwa nebhodhoro nezvidhakwa, afira ikoko, zvinozova zvinonyadzisa sei kuti tinzwe kuti munhu waMwari anga anga aripo pakati paitwa noise, pakarohwa munhu nedombo akafa. Munhu waMwari anga aripo, otora kuti auye sewitness kukoti, wakunomira witness kukoti zvezvinhu zvakafa saizvozvo, zvinhu zvakaora. Ivai vanhu vanonzi pachirungu vigilance. Vigilance zvinoreva kuti kuva munhu ane kuonera kwemberi, kuva munhu ane uchenjeri hwekuona kuti aiwa, izvi zvatiri kuita izvi, kumberi uku hakuna kana upenyu, angori makuva nerufu. Saka ivai vanhu vanonzi vari vigilant, vanogara vakatarisira neuchenjeri, vane ziso reuchenjeri rekuona zvepamberi kuti aiwa, izvi hazvina Mwari mukati, izvi hapana kuva zvinotisvisa zvinhu izvi. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Ndinokudza Baba iyo vekumusorosoro, Jehovha Mwari waIsraeri, iye anogara nekusingaperi. Ndinokudza Kristu Jesu, Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Ndinokudza Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, azati ari Holy Ghost, asi ari Mweya Mutsvene waMwari. Ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Nhamo iyi inotangira pakuramba Mweya Mutsvene waMwari, moti piyona dhamureta, mabva ikoko momhanyira kuValentine's Day, ubva watoona kutoti confusion yacho itoramba ichikura. Confusion yekutadza kuziva zvinoda Mwari nekutadza kuziva Mwari. Chekutanga tsvagai Jehovha Mwari mudanei achiri pedyo. Danai kuna Mwari achiri pedyo. Danai kuna Kristu Jesu mutendeukire kwaari achiri pedyo. Rudo rwenyu itai henyu rudo rwenyu asi rudo rwenyu ngaruitwe muna Kristu. Hapana chakaipa kutengera mukadzi wako maruva. Hapana chakaipa kutengera mukadzi wako mota, nyangwe imba, nyangwe zvipi nezvipi zvamunotengerana ikoko. Izvozvo hazvina kuipa pamberi paMwari, asi ngazviitwe zvose muna Kristu Jesu. Kwete kuti zvinoitwa vanhu vachiteedzera kuti anhingi ah, akaitirwa, saka ini ndofanira kuitirwawo. Vamwe vanozviita vachida kuvhara zvipande zvavo kuti akabatwa achipomba, akabatwa nemagirlfriends mafoni, obva ati kuti nditevhara muromo mukadzi wangu ndanditengere mota. Ndaa mari yekutenga mota vanenge vainayo asi rudo chairwo chairwo havanenge vasina. Rudo ruri muna Kristu chairwo hapana. Angori vanhu vari kutururuka. Ndiyo vakadzi vacho vanenge vachida Valentines varume mana, vana varume, four varume vari kuda Valentines nemumwe nemumwe kuti ada kungotengerwa chete, ada kungoita brain akagara pamba achingofidwa. Zvipo zvichingouya sebhakosi navarume vakasiyana siyana vachiunza zvinhu hanzi taita valentines otoona kuti hapana zverudo zviri kuitwa zvazvechihure zvakuitwa panapa aiwa ndinokwazisa nekukudza vakuru vakatanga nebasa pano pajerusarema Jerusarema idzva Apostolic Church ndiyo chechi ino yatinopinda pano. Tiri pasangano repaDubai ndo patiri kufamba tiri. Tine mashoko akanaka chaizvo ekuti shoko rakuwanikwa richiwanikwa paDhanuni paJerusarema idzva kuti takuwanikwa tichisangana kuDhanuni pane kereke yavhurwa ikoko kuti mangwana Sunday vanhu vanenge vachinyengetera vanenge vachinamata kereke inotanga na 2 o'clock Madaudzwa zvizere munongoisa mameseji kuti ndepapi tokutumirai nhamba dzevanyori vanokuudzai mufambiro kuti muye bate pamwe chete nesu bate pamwe chete navamwe munzwewo shoko rekwedu kana muchida kunge muri on the ground muchizvinzwira uri on the ground muchiona kuti varume vanobata sei shoko rinofamba sei zvinoparidzwa sei vanoita kuti sei kuti vanhu vatendeuke vanhu kana vachinge vatendeuka vane chinofanira kuita sei Vanhu vanofanira kubatwa musoro, vanhu vanofanira kutendeuka muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene. Vanenge vatendeuka vacho vozoitwa sei? Vanenge vatendeuka vacho vazonojorodwa kuti vabarwe patsva, vanzi vakabarwa patsva muna Kristu. Munhu wekare abviswe vapfeke mweya wemunhu mumwe chete, munhu uyo anonzi Kristu Jesu, vabarwe patsva. Ndokubarwa patsva Ipapo ndo zvinoita kuti zita rako rinyorwe pasi mubhuku dzemweya dzeupenyu, kuti zita rako rinyorwe pasi kuti uyu watendeuka muna Kristu. Ipapo ndo panonzi munhu watendeuka. Vaya vakatendeuka vari vadiki, vari vacheche, vakabhabhatidzwa vasati vagona kuyamwa kana kutsenga nyama kana kutsenga bhonzo chaiko, vangaunza bhabhatidzwa, hamuna kubhabhatidzwa imi. Mukwana kubhabhatidzwa manzwa shoko. Manzwa shoko mobva mava nekutenda mariri. Manzwa kutenda mariri mwoyo yenyu yopisa kuti dai ndatendeuka zita rangu ranyorwa mubhuku dzemweya dzeupenyu. Ndasiya mabasa ezvakaipa. Ipapo mazita enyu onyorwa mubhuku. Ipapo munonzi munhu atendeuka. Atendeuka zvazvokwadi. Wasiya mabasa ezvakaipa. Akuita zvinhu zvinoenderana nehuKristu nehuMwari. HuMwari hunofanira kupinda mamuri wogara mamuri. Wokuvandudzai kuti muve vanhu vakakwana. Svondo rapfuura ndakakuparidzirai shoko yevhangeri yevanhu vasina kukwana kuti hamuna kukwana imi asi rinoti makakwana. Asi kukwana hakuzati kuri kukwana kwepfungwa asi kukwana kwemuna Kristu Jesu. Kuti ani naani asati atendeuka, asati abatwa musoro, asati ajorodwa, munhu uye asati akwana muna Kristu, asati akwanira muna Kristu. Vakawanda vazhinji vanowanikwa vachiparidza shoko, vamwe vachitonamata, vachitonamata Mwari. Asi kana musina kutendeukira kuna Kristu, musina kujorodwa muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene, hamusati majorodwa, hamusati matendeuka. Mazita enyu asati azivikanwa kudenga. Ndaa inzira imwe chete yatakadzidziswa naKristu. Wakasiya watidzidzisa zvose zvatinoparidza nekutaura nekudzidzisa, tinozvitora mubhuku iyoyi. Mweya Mutsvene anotifemera mashoko mazhinji, anotifemera nemashoko ekutendeuka kwavanhu. Mashoko ekuti vanhu vatendeukire kuna Mwari, kuti vanhu vaponeswe, mweya yevanhu iponeswe. Ndo zvatinoraramira pano izvi. Mweya Mutsvene waMwari ari pamusoro pedu, akatizodza nemafuta matsvene kuti tive tichikupadzirai shoko yevhangeri kuti mutendeukire kwaari. Tiripo pakukuparidzirai. Munotendeuka sei kana musina kudzidziswa? Munodzidziswa sei kana vadzidzisi vasina kutumwa? Aiwa, takatumwa neshoko kwamuri. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Ndokwanisawo nekusimbisa ana baba vakuru vanokudzwa mukereke. Tezana zvigaro zvenyu kusvika kakomana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari uchiti amen. Ndokwanisawo nekusimbisa ana amai vakuru vanokudzwa kubva kuukuru hwenyu vana amai kusvika kukasikana kadiki kanoimba hozana muimba yaMwari chiti amen. Zvino munofanira kunzwisisa nhau yeValentines Monzwisa nhau yaKristu nekereke kuti Kristu ndo chikomba chinotaurwa pese panotaurwa evhangeri pachinzi chikomba panenge pachirehwa Kristu. Mwenga anenge achitaurwa panenge pachirehwa kereke, panenge pasingarehwe mukadzi chaiye asi panenge pachiratidzira mukadzi achiratidzira sechinhu chakanaka chinofanira kuti chiroorwe naIshe wedu Kristu Jesu, kuti chikomba chichauya chotora mwenga wacho, vochata pamwe chete, vobatanidzwa pamweya. Naizvozvo ipapo zvichabva zvanzi kereke yaMwari yasimbiswa, paitwa sungano yazvokwadi, sungano yewanano yomumweya, iyo inova sungano yaKristu nechechi yake. SepaJerusarema pano, takamirirawo isu tisu vamwewo, tisu mwenga, takamirirawo tizosangana nechikomba. Saka tichiungana pano, tichiparidza shoko pano, tiri pamwe chete, tiri kereke pamwe chete, tiri imomo, tiri mwenga, takamirira chikomba, nekuti chikomba chiri kuuya, chakataura chikatarira, mwanakomana wemunhu uchauya pano panyika, achaonekwa achirova semheni iri kubva kumabvazuva ichienda kumavirira, ndo zvichaita sekuonekwa kwomwanakomana wemunhu. Ipapo achatora zvikuru sei avo vaakasarudza pakati pavanhu vaakasarudza. Akavasarudza sei? Akavasarudza neshoko evhangeri yake. Avo vakaiswa mweya wake maari vachange vachitorwa. Vakaramba kutenda Kristu, vakaramba kunamata Mwari, vachasara panguva iyoyo. Ndonguva inonzi nguva yeAmagedhoni. Vachatorwa vanhu, vachatorwa vanhu, vachava nekudengenyeka kwenyika, nheyo dzenyika dzichazunguzwa. Asi isusu nheyo yedu yakavakwa neMweya Mutsvene waMwari. Mwari akavaka temberi yake matiri, naizvozvo temberi yake haingazungunuswi. Ishe Kristu Jesu paachauya kuzotora vatsvene vake, achatora avo vaachaona vachipenya nokubwinya kwetemberi yaMwari. Anonga panenge panenge automatic, hapana zvekuti anzi pane kufungidzira, hapana zvekuti anzi pane panyorwa mazita, hwindi akamira, hwindi achiloda vanhu, kwete. Kana nguva ichinge yakwana, vanhu vachangochingurwa panguva iyoyo iyoyo sekubwaira kweziso. Uchatokuona kuti vairi vakanga vari pamwe chete paguyo rimwe chete vachikuya, mumwe achatorwa, mumwe achasiyiwa. Vairi vakanga vari mumunda vachirima, mumwe ari papo, mumwe achirima, asi mumwe achatorwa, mumwe achasiyiwa. Vari pamusoro pemba, Ishe anobva aenderera mberi achiti vari pamusoro pemba, rambai muri ipapo. Pamusoro pemba ndepapiko? Pamusoro pemba ndepekuti tirambire tiri pashoko raMwari, tichiparidza shoko yaMwari. Tisingamire, tisinganete, tichikuparidzira shoko kunyika, vanhu vachinzwa shoko kuti tendeukai, ushe wekudenga hunoswedera. Naizvozvo ticharamba tichidaro, hatizofa tikaneta, hatizofa tikakanda mapfumo pasi. Kune vakaneta, aiwa, simbai. Kune vakaneta, munofanira kuti mumuke, mweya yenyu ngaisimudzwe, mweya yenyu ngaisimbiswe. Saka Mwari aona zvakafanira kuti paDhanuni vapa vanhu vaungane, neJoslovo yarangarirwa, neParklands yarangarirwa. Vane zvikwanisiro zvekufamba ngavafambe vambonzwawo shoko. Hatisi kuti muye kuzotendeuka, munhu anotendeuka kana achinge anzwa shoko ava nekutenda. Kana asingade kutenda ndizvozvo, kana ada kunzwa shoko achienda semuenzi, aiwa makasununguka kudaro, asi ziyai kuti nguva yenyu ndiyo kufamba. Nguva iri kutende iri kutoramba ichifamba iri muchienda kumakuva, muchienda kuzuva renyu rekupedzesera, asi munofanira kuti mutendeuke nekukurumidza. Munofanira kuti mutendeuke nekukurumidza. Munofanira kuziva mavara ekereke azvokwadi. Mavara ekereke azvokwadi ndeyekuti hapana panofiwa mutemberi medu, hapana panorwariwa, hapana patikaungana tikanyengeterera munhu kuti aiwa nhingi arwara hande tinomuona kuchipatara. Hapana patakaunganidza vanhu tikati ah, hapana pane shoko rerufu hande tinochema mumwe wedu kwete. Mwari akataura akati mukanyengetera nenzira yakanaka mukafamba semufambiro wamuri kuita ndichakuchengetedzai kusvika Ishe achiuya, mumwe nemumwe achazorora nenguva yake. Upenyu hwemunhu, munhu anofanira kufa kuma 75 80 anofanira kungoti akarara unzi haangomuka vakazorora hakusisina munhu, kwete kuti munhu anotambudzwa nowakaipa ane urwere, kwete pano paJerusarema. Pano paJerusarema Mwari wakazviramba izvozvo. Saka muchiona tine utano saizvozvo, nehama dzedu dzinochengetedzwawo nekutenda kwedu muna Kristu, tichichengetedzwawo nehama dzedu tichidzisawo pana Kristu kuti vachengetedzeiwo, kuti nguva inofamba, nguva zhinji inopfuura, asi hama dzedu hadziwanikwe nekuenda, dzichiwanikwa dzichiparara. Hapana patakaungana tichienda kunhamo. pakati pehama dzedu dzemudhuze tinozvinyengeterera tichijisawo pana Mwari. Naizvozvo hama dzangu, tiri kungoti mufaro watiinawo nekuchengetedzwa kwatiinako tikati tiupowo vamwe, nokuti isusu hatina kunzi tiite kereke tiite vairi vatatu, asi takanzi tiparidzire marudzi, marudzi atendeukire kwatiri kwakona Kristu Jesu, asi atendeukire muJerusarema. Naizvozvo kereke yaMwari ngaivandudzwe naanokutenda. Hapana anomanikidzwa, hapana anobatirwa bhandi. Vamwe vakauya vakaenda, varipo vakatombo vatikafamba navo vazhinji vakaenda, vakawanda vakaraswa nesirivhera nendarama, vakati varopafadzwa naMwari, vakati aiwa umwari ngauchibuda matiri tiende kunyika tidye nyika rutivi. Vakawanda vazhinji vakadaro. Zvino shoko raMwari rinokuudzai hama, dzokai panzira yaMwari. Nokuti nzira yaMwari, Mwari hakuropafadzei nesirivhera nendarama kuti murasike. Mwari anokuropafadzai kuti imimi muvandudze kereke, musimbise kereke, mufambire basa, basa raMwari, muchiita basa raMwari, muchibatsira vanotambura, nherera neshirikadzi dzose. Aiwa, apo ndapfuura, ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Todzoka panhau yedu yeValentine. Andikura Solomon 4. Rwiyo rwaMambo Soromoni. Chikomba chinorumbidza mwenga. Zvino ari kurumbidza mukadzi akanaka waari kuona kuti mukadzi uyu wakanaka. Zvino anomurumbidza sei? Vanomurumbidza nemashoko akanaka akanakisisa. Tobva tatarisa kuti sekumurumbidza kwaari kuita iwe wako mukadzi ndizvo here kumurumbidza kwaunomuita? Mambo anoti Chikomba ichi chiri kutaurira mwenga wacho ndiKristu ari kutaurira kereke yake. Tarira, wakanaka sei shamwari yangu, tarira wakanaka sei. Meso ako akafanana neenjiyo pakutarira kwawo pakati pechifukidzo chako. Bvudzi rako rakafanana neboka rembudzi dzinoburukira mujinga megomo reGiriyadhi. Meno ako aya akafanana neboka ramakwai achangobva kuveururwa, achangobva pakushambwa, akachena kuti bhuu. Rimwe nerimwe rawo rina vana vaviri, hakuna rimwe risina kana mwana. Miromo yako yakaisonaka, yakafanana norwonzi rwakatsvuka. Description iri kutaurwa apo ubva watarisa uko mukadzi otaura description yaanayo here yataurwa apa kuti meno akachena semukaka kuti mbu sezvo vamwe vane mbovha muromo yese mazino ayelo vamwe vakatenda yekukwachura kuti vafanana nemakaradi vakakwachura pamberi vakasara nemavende pamberi apo Ndivo here vakadzi vari kutaurwa? Ndivo here vane meno anzi akachena, kuchena kuti mbu, kufanana nemakushe sehwai yabva pakushevwa yagezwa achena kawaiti waiti. Ndizvo here zvakaita meno enyu? Akarongeka, rimwe riri pane rimwe racho, anofamba ari mairi mairi. Saka uchiona epamberi mairi mahombe Emapadza aya mairi ari mumasaidhi anofamba ari mairi mairi akarongeka, hapana kana buri, hapana kana mavende. Mukadzi uyu ari kutaurwa nezvake. Kereke yaMwari haina kana vende mairi. Kereke yaMwari haina kana chayaishairwa kana chakasviba, zvakuwanikwa zvese zvakachena semeno akachena kudai so kereke yaMwari ngaiwanikwewo yakachena. Bvisai zvinosvibisa zvose pakati petemberi yaMwari, ruchiva nezvose zvakadaro zvakasiyana siyana, makuhwa chaiwo zvinosvibisa meno izvozvo. Kuti Mwari kana achitarisa ndiwo description yaari kuona here iyi yemukadzi uyu, kuti ndiye here mukadzi akafanira kuita mwenga uyu. Vanotarisa mukadzi kuti akakwana here, kutarisa mavara kuti mavara aripo here, ndiwo here mavara chaiwo aya tinotarisira kana kuti kwete. Miromo yake yakafanana nerwonzi rwakatsvuka, kutaura kwako kwakanaka. Zvavo zvako zvakafanana nebhande redamba, pakutarira kwako pakaita sechifukidzo chako. Mutsipa wako wakafanana nenhare yaDhavhidha yakavakirwa nhumbi dzokurwa, makaturikwa nhovo dzezvine chiuru dzezana. Dzose dziri nhoo dzemhare, mazamu ako aya maviri akafanana nevana vemharapara, vari vana vakaberekwa vari vaviri, vanochera pakati pamaruva ebundo, asi zuva rotonhorera, mumvuri wotiza. Ndichaenda kugomo remura nekuchikomo chezvinonhuwira. Wakaisonaka iwe shamwari yangu, hauna kana gwapa kwauri. Mukadzi ari kutaurwa nezvake haana kana gwapa, haana gwapa raainaro, akachena, anokwesha mana. Tichaenda kugomo rezvinonhuwira, tonomutsvagira zvinonhuwira zvokuti anhuwirire zvakanaka uyu. Kati vanhu vachinowa gwapa, vachinowa mwapwa mese oti ndiye mukadzi wayo kuitira Valentine's, oti ndo pane rudo rwaMwari apa, ndiwo rudo urwu. Hautomuziva kumutsvagira mura nezvinonhuwira, hautozive kumutsvagira izvozvo. Nhasi, nhasi, zuva rimwe chete, obva wati une rudo, ndakutsvagira mura, ndakutsvagira zvinonhuwira, ndaenda kugomo rezvinonhuwira, ndikakuigira zvinonhuwira, nhasi anonzi nhasi. Ko mazuva ese wakanga uri? Ko mazuva ese aya unoti tinonhuwira nei? Vakazara mangwapa, vakazara ziya nedikita, mino wavo haana kukwana, akasviba, mazino akaora. Pano tinotaura zvekereke. Kereke yaMwari iri kunhuhwa, yakasviba, ine zvinosvibisa nezvisvibiso zvizere mairi, mazino haana kukwana. Ndaa vamwe vanokambira zvisiri zvavo, vamwe vanozvigarisa pavasingafaniri kunge vachigara, vamwe vane kuzvikudza imomo, vangorira nendimi vakutoda kutoita yavo. Pato nevende ndadai akanga aripo uyo akangorira nendimi wadai akutobata basa kereke yaMwari yakakwana vaprofita vakawanda asi akangoti riri riri akangotaura Eriya akangotaura kuti ah ndakutoprofita panapa ndakutonovhura yangu patosara nevende pato nevende apo Mwari ari kutarisa wabva pane vende kapo Vaya vemakuhwa, vana amai vemakuhwa vanomhanyidzana nemakuhwa, vomhanya nemakuhwa. Ndiwo here mwenga? Ndiwo anonzi magwapa, ndiwo gwapa racho iro. Zvezvinonhuhwa, dikita ndora makazara. Zvino Mwari anofanira kuti aende kugomo remura, kugomo rezvinonhuhwira. Zvinonhuhwira zvisiko basi pakati pekereke. Zvinoiswa seiko pakati pekereke? Zvinoiswa kuti vanhu vachinge vatendeuka kuna Mwari. Votendeuka pamabasa ezvakaipa avanoita. Rurimi rwenyu rumobva matya Mwari pakureva kwenyu, nzeve dzenyu dzinobva matya Mwari pakunzwa kwenyu. Zvose zvamunoita ngazviitwe muna Kristu. Zvose zvamunoitwa ngazviitwe kukudza Kristu. Mashoko iwayo akagara mumusoro menyu, akagara pakati mwoyo yenyu. Ndangariro dzenyu dzikafunga izvozvo chete pakutanga pezvinhu zvose, kuti zvese zvatinobata ngazvikudze Mwari, zvese zvatinonzwa ngazvive zvekunzwa zvekukudza Mwari, zvatinotaura ngave mashoko oumwari, ngave mashoko ekutya Mwari nekukudza Mwari. Ndo mhedzisiro, ndo pakutanga, ndo mavambo ekutya Mwari, ndo mavambo ekunzi kunamata, ekunzi ava kunamata, ndo mavambo ekunzi mwenga wamwenga uyu. Zvinotanga pakuzvidzora, pakururama pamberi paMwari, pakureura zvivi zvedu pamberi paMwari, tozviisa pamberi paMwari kuti tichenurwe, kuti magwapa ribviswe, dikita rose zvose zvibviswe pamberi paMwari. Mwenga ave mwenga akachena, anoyevedza kutarisa uye anonhuwira nezvinonhuwira. Handei tose, iwe mwenga wangu, Tibve Rebhanoni, tibve Rebhanoni tose. Tarira, uri pamusoro peAmana, pamusoro peSiniri neHamoni, pamusoro pedzeshumba napamakomo engwe. Wanditorera mwoyo wangu, hanzvadzi yangu, mwenga wangu. Wanditorera mwoyo wangu nokutarira kwangu nameso ako, nechisungo chimwe chemutsipa wako. Rudo rwako rwakanaka sei, hanzvadzi yangu, mwenga wangu! Rudo rwako runopfuura waini zvikuru sei! Nokunhuhwira kwezvizoro zvako miti yose inonhuhwira. Miromo yako, mwenga wangu, inodonha musi wouchi. Uchi nemukaka zviri pasi perurimi rwako. Kunhuhwira kwenguvo dzako kwakafanana nokunhuhwira kweRebhanoni. Hanzvadzi yangu, mwenga wangu, munda wakakomberedzwa, chitubu chakapoteredzwa, tsime rakafunirwa, matavi ako munda wamatamba une zvibereko zvakaisonaka, maruva ehena nenado, nado nesafoni, kamusi nekinamoni nemiti yose inonhuwira, mhura negavakava nezvose zvinosonhuwira. Uri tsime reminda, chitubu chemvura mhenyu, nenzizi dzinoerera dzichibva Rebhanoni. Mukadzi ari kutaurwa nezvake uyu uri pamusoro pemaguta ose anokudzwa, uri pamusoro peshumba chaiyo inotyisa, uri pamusoro iwewe peengwe, ingwe inotyisa inozivikanwa noumhare hwayo, iwewe uri pamusoro uye uri pakanaka kudarika dzose izvi. Hapana chakanaka chinoenderana newe. Nemuromo yako iyi inowanikwa ichidonhera huchi namashoko anotapira anobva mukanwa mako. Kwete kutapira uchiudza varume kuti varombe kuti naye murume wangu hauenderei iwewe kuti tatambura da wanobata mishonga taromba auraya hama dzako dzese. Tiite mari. Uyu hauzi hauzi mashoko anotapira, mashoko iwayo anonzi mashoko enyoka anobuda venom pasi perurimi. Haazati ari mashoko akataurwe nemwenga, ndaamwenga ari mashoko anotapira ehuchi. Mashoko ehuchi ndeekuti kudii? Mashoko ehuchi ndekuti murume wangu dai waregedza doro, dai wauya kuzonamata Kristu pamwe chete neni, kuti mhuri yedu tapona tose, nekuti tarira nguva yekupedzisira iri kusvika, nguva yekuguma kwenyika iri kusvika. Nhai murume wangu, dai wanamata. Ndo mashoko anobuda ehuchi anobuda mukanwa memukadzi mwenga. Mukadzi anonzi mukadzi akakodzera kunzi mukadzi uyu ndiye mukadzi akakodzera kuva mwenga. kwete tukadzi twevalentine kona uri kamukadzi kevalentine ndiwe une mashoko anovava ndiwe une mashoko ane poison anobuda ndiwe une rurimi rwakapatsanurana serwenyoka mashoko ako anobuda achiita seanonaka anotapira asi ari poison anouraya asi mashoko emwenga ndemukadzi anotya mwari mukadzi anonamata mwari mashoko anopa upenyu anovanudza murume saka muchinzi vabatsiri vakakwana muri vabatsiri vakakwana vazvokwadi ndaa mashoko anobva mukanwa menyu nekutapira kwavo nekutapira kwekuti ataurwa zvamwari abva atapira murume achamatenda omagamuchira kuti azviro kwazvo mukadzi wangu ari kutaura chokwadi dai ndatendeuka dai ndanamata mwari ipapo uchanzi washandira mwari Musango vakadzi vari kupereredzwa nemhepo. Vanongonzinana varume vavo ndoda kuti upfeke mini obva atopfeka mini. Ndoda kufamba akashama obva atofamba akashama. Ndoda kuti tiende kun'anga obva ati ndiri kuenda kun'anga nemurume. Zvimwe munoramba, zvimwe munota munovataura kuti murume wangu inini ndinonamata Mwari. Wakandiziva ndichinamata Mwari. Kana wakuda kuita zvako zvemishonga zviri nani dzokere kwedu naMwari mupenyu. Dai n'anga yako yarohwa nemheni ikoko. Vogara waituka muzita raKristu. N'anga iyoyo vogara waituka. Kuti unongoti pepere pepere ndiwo unototanga kuti conversation yacho dai tanoromba, dai tanotora chikwambo, dai tanoita zvakaipa. Ndimo vakadzi munozvitanga. Mashoko ekuparadza ito tumavalentine tumavalentine twakadzi vevalentine hapana kana shoko rinovaka nyingi atengerwa chakati ko isusu amai nyingi akatengerwa mota ko isusu mashoko iwayo kumurume asina chaainacho anovava hapana zvehuchi ipapo Murume ndopareta dzimwe ndangariro kuti ko ndakambochidorereiko chimunhu varume havadi mashoko anouraya kudaro ndopaunotsvakira mukadzi wechipiri wotyoreswa pabarika ndawatadza kuita basa rako basa rako nderipiko basa rako nderekukurudzira murume wako uchipa mashoko ehuchi anotapira kuti tendeuka tinamate mwari Imba yako inozva yachengetedzwa naKristu. Zvino iwe ukamupa mashoko ezvakafa, iye achaisa ndangariro dzezvakafawo imomo, obva anotora mumwe mukadzi oisa mumba umu, iwe obva akuburitsa. Kana uda kugara ipapo gara unobarika ipapo. Uri vahosi asi uri vahosi vasina kana chavainacho vakangogarira vana. Ndo level ramunosvika nenyaya yetiwako tumavhalentine. Eh, murume wangu azotengera, eh, awatengerwa. Izvezvi vari kufamba nemabhoso so vachiridza mabhoso kuti takuenda nezvipo takuridza bhoso. Ishe vakataura kuti vanoridza hwamanda kuti vanhu vaone, vanhu vanzwe. Zvino kana zviratidzira mukadzi wako nebhoso, ko vanoshayiwa uchazovaita sei? Unotoenda paredhiyo zve otofona kuredhiyo ototumira tsamba kuredhiyo kuti tiri kugova nhumbi kuno nechikafu kuna vanhu vasina. Mobva matora social media, mobva maisa social media kuti tarirai ava nenzara, tisu takuvapa kamera yakatariswa. Pfungwa dzeValentine idzo, pfungwa dzezvakafa. Tikashandura magwaro edu tiende kunovhara naJohani. Johani 18 anotidzidzisa mashoko makuru makuru, mashoko akasimba. Ndaa tiri kutaura nyaya yemwenga, tiri kutaura nyaya yekereke, kuti kereke yaMwari ngairatidzwe nechiratidzo chemwenga akakwana zvazvokwadi wakanaka, wekuti Mwari akatarisa anotarisa achiti zvirokwazvo ndiye mwenga watinotsvaga, uyu ndiye mwenga watinoda, ndiye mwenga unodikanwa wakanga wakamirirwa naKristu. Zvino Mwari akataura kuti tarira kuguma kwenyika kuchasvika, mucharayira imi kuti nyika ino ipetwe sebhuku. Kana ichinge yapetwa sebhuku, pachawanikwa nyika idzva nedenga idzva, pachaitwa muchato. Muchato iwoyoyo ndiwo unonzi sungano idzva, ichange ichiitwa paJerusarema idzva. PaJerusarema idzva rekudenga pachange pachiungana mwenga mwenga nemurume mukadzi wake, chikomba nemwenga zvichange zviri zvose. Vaya vakafira muna Kristu, vaya vakatorwa naKristu, vaya vakazorora izvezvi nevamwe vapenyu izvezvi vari kunamata Kristu, ndo vanenge vachiuya vari chagomo, vari vazhinji zhinji vachiuya kumuchato kuzobatanidzwa nechikomo. Chikomba chichange chakagara pachigaro chacho cheushe, mabvi ose aya achagwadama pamberi pake, achamunamata, achamukudza. Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi-peri. Denga rese robva rati ameni. Hakuna unoramba, namakomo ose achamukudza, nevari pasi penyika vachamukudza, nevari kuHadhesi vachamukudza. Hapana acharegedza kumukudza. Zuva richamunamata, richamukudza. Nyika idzva ichava nokubwinya kwake noruoko rwake. Ndorwo rudo chairwo rwatinotsvaga kwamuri, ndorudo chairwo runotsvagwa kumunhu kuti ave nerudo kuna Kristu. Kuti chose chinoshaikwa nechikomba mwenga anofanira kunge ainacho. Mozodzwa mafuta anonhuhwira. Zvose izvi zvakaparidzwa namambo Soromoni chinova chiratidzo zvakataurwa nemifananidzo. Ndiani asingade mukadzi akanaka anogeza, anozora zvinonhuwira zvinodarika sinamoni, gavakava nezvise zvinonhuwira, achinhuwirira zvakanaka, meno ake akachena akarongeka, bvudzi rake rakaita sevana vembudzi vakarongeka, rakagadzirika zvakanaka. Asina kana mavara mavara anoonekwa kwaari kuchiso chake, kutarisa kwake kunoyevedza, miromo yake yakatsvuka semurazvo wemoto, chifukidziro chake chaanenge akafukidza kumeso, ane musoro wake wakaita sedamba wakagadzirika zvakanaka, kakaita kabhora kudai so kurongeka. Chitubu chakapoteredzwa chikatenderedzwa, tsime rakatsindirwa rikavharwa, zvichireva kuti unenge uri mhandara yakazvikwanira. Zvidudzireiko? Zvikududzira futi kuzara kwavanhu, kuzara kwavanhu paumwari, kwete kuzara nekuwanda kunhamba, kwete. Purity ndiyo uri kutaurwa panapa. Purity, kuti are you pure pamberi paMwari? Hatingaite miriyoni toregedza kutoshairwa purity. Ndaa tikaita miriyoni panapa poshaikwa purity pakati pedu, tichava mwenga akasviba, chitubu chakapatsanurwa, chitubu chakatsemuka, hachina kuchengetedzwa, hachina kutsindirwa zvakanaka, hapana chinoyevedza apa, meno meno hapana, meno yakaora yese, yelo yese gayega, hapana chaonekwa chakanaka pamwenga. Zvino Mwari apa Mwari ari kutaura shandisa mambo wangu Soromoni. Mukadzi ngaawe mukadzi akashongeka. Kushongeka kwacho kuri kureva kereke yaMwari. Kereke yaMwari ngaiwanikwe nezvakanaka. Zvakanaka ngazvitsvagwe zvichiwanikwa pakereke yaMwari. Kubva pamabasa ezvakanaka. Chimiro chaicho, gemenzi chairo, gemenzi ngarive rakachena, rakachena saizvozvo, rakarongeka gemenzi, kwete munhu unoita kunge chigunduru. Tanzi hakunamata Mwari. Mwari upiko anonamatwa chigunduru? Taa tinongonamata munhu anobva aita kunge chigure, vakapfeka kunge chigure, tanzi tinonamata Mwari. Geza haana kugeza, muromo wakazara mbovha uyu. Ndinonamata Mwari. Kungotsanya 2 days muromo wakachena kuti awaiti kuti vanhu vaone mbovha yakazara, kuti vanhu vaone kuti munhu anga akatsanya. Mwari arwara mbovha ati hakuna mwenga akadai so mhani. Kana makutsanya zoraiwo mafuta pamuromo yenyu, gezai misoro yenyu, ndebvu dzenyu ngadzizorwe mafuta dzipenyere zvakanaka. Ndo vanonzi mwenga pamberi paMwari. Zvino chikomba chakatambura pamusoro pedu, chakatambura pamusoro pemwenga wacho. Chikomba chikatambudzwa nenyika, chikasvika pakuroverwa, chikatsvagirwa mhosva, mhosva ikashaikwa, vakamurovera pamuchinjikwa zvakadaro kusvika afa. Akafira mwenga wake kuti mwenga wake agwane upenyu husingaperi. Zvino kuna Johani 18 pa 12 mavara makuru aripo, Jesu unoiswa kuna, Ana, kuna Anasi. Zvino boka ravarwi nemukuru wechiuru chezana navatariri vavaJudha vakabata Jesu vakamusunga, vakatanga kumuisa kuna Anasi, nokuti wakanga ari mukarabwa waKayafasi, waiva mupirisita mukuru gore iro. Zvino Kayafasi ndiye wakanga apa vaJudha zano kuti zviri nani kuti munhu mumwe afire vanhu. Vakabva vazadzisa chirevo cheshoko raMwari, vakazadzisa magwaro aMwari echiporofita kuti zvakanaka kuti munhu mumwe chete afire vanhu, munhu mumwe chete uyu iye Jesu wakanga vabata, akati zvakanaka kuti iyeye afire vanhu. Apo wakazadzisa shoko raMwari, chiporofita chaMwari, kuti iye uchauya kuzofira mwenga, uchauya kuzofira mwenga wake, Kristu uchauya kuzofira kereke, naizvozvo wakauya kuzofira mwenga. Vakati vamubata, vakazadzisa shoko rekuti panofanira kuti pafiwe nemunhu, vanhu vanofanira kuti afe, munhu iyeye akafa iyeyeye ndokuti zvinhu zvifambe. Vaifungidzira kuti vari kuita utsinye, vasingazivi kuti vari kuzadzisa rugwaro rwaMwari. Kuramba kwaPetro, tobva taenda takavhara nokuramba kwaPetro kuti zvose zvaitwa izvi, Kristu wauya kuti atifire isusu, afire mwenga. Kristu watofira mwenga izvezvi, waenda uri kuzodzoka kuzotora. Tokuparidzirai shoko evhangeri yekuti siyanai nezvenyika, siyanai nezvevalentine zvisina nematuro, tsvagai rudo chairwo rwaMwari, tendeukai mutendeuke. Mobva maramba saPeter. Petro wakaramba katatu, wakaramba Kristu kusvika Kristu atotaura nechiprofita kuti katatu uchandiramba iwewe, iri jongwe richakururudza kechitatu. Akazviramba akati akwete. Navakawanda vari pano vanonzwa shoko kuti haa tonzwa shoko, aiwa Mwari ndewedu, Mwari ndewedu, asi hazvina kana action. Tonamata Mwari anhasi, tonamata Mwari apa pataurwa shoko, asi haana kana action yaanoita. Action ndeyekuti munhu ngaaende anobhabhatidzwa ajorodwe zita rake rinyorwe mubhuku dzemweya dzeupenyu. Action yekuti munhu ngaatendeuke pane zvakaipa auye pane zvakanaka, mwenga achene uyu. Taa mwenga haana kuchena uyu, mwenga izvo zvakasviba. Chimwe chete zvandinokuudza yavo, dai mabva pakutadzira Mwari, ibvai pane zvinosvibisa. Mavara mavara pakereke yaMwari haangadiwi. Mavara mavara pakereke yaMwari haangatombowanikwi. Ndanyika ino yakunoguma painoguma, kereke yenyu ichawanikwa mhosva. Kuungana nekuwanda kazhinji hazvireve izvozvo izvo kuti Mwari uripo ipapa. Kumbirai mweya wekunzvera nonzwa manzvera zvinhu izvi kuti zvinhu izvi tiri kufamba muna Kristu here, zviri muna Kristu here zvatiri kuita panapa, kana kuti takutoitawo zvimwe. Zvino Simoni Peter wakanga atevera Jesu nomumwe mudzidzi wavo. Mudzidzi uyu aizivikanwa nomuprista mukuru, akapinda naJesu muruvazhe rwomuprista mukuru, asi Petro akanga amire panze pamukova. Zvino uya mumwe mudzidzi waizivikanwa nomuprista mukuru akabuda akataura nomurindi womukova, akapinza Petro. Zvino musikana wairinda mukova akati kuna Petro, newewo uri mumwe murume wavadzidzi vavanhu uyu here? Akati, handizati ndiri inini. Zvino varanda vakatarira vakanga vamirepo, vakambovesa moto kwamazimbe nekuti kwaitonhora, vakadziya moto. NaPetro akamirawo navo achidziya moto ipapo. Zvino muprista mukuru akabvunza Jesu zvavadzidzi vake nokudzidzisa kwake. Jesu akapindura akati, ndaitaura wani pachena kunyika, ndaidzidzisa nguva dzose kumasinagoge enyu nemutemberi dzenyu, panoungana vaJudha vose. Handina kureva chinhu pakavanda ini, ndaingoreva pachena. Munondibvunzireiko inini? Bvunzai ava vainzwa zvandaitaura kwavari. Tarirai, ava vanoziva zvandaireva. Wakati areva izvozvo, mumwe wavatariri wakanga amirepo wakaregedzera ruoko akarova Jesu paruoko akati, Unopindura muprisita mukuru uchidai nhai? Sei uchidaro? Jesu akapindura akati, Kana ndareva zvakaipa, pupura kuti zvakaipa ndezvipi zvandareva. Kana ndareva zvakanaka, ugondirovereiko ndareva zvakanaka? Zvino Anasi akamutumira akasungwa kuna Kayafasi muprista mukuru. Zvino Simoni Pita wakanga amirepo achidziya hake moto. Vakati kwaari, newewo iwewe iwewe ndiwe mumwe murume wadzidzi vake iwewe. Akaramba akati, handizati ndirini. Mumwe muranda womuprista mukuru, hama yeweuye, wakanga akakurwa nzeve naPita uko kugomo, akati, ini Handina kukuona here iwewe kumunda uko? Petro akaramba zvakare akati, aiwa, handizati ndirini. Pakarepo jongwe rikarira katatu, jongwe rikagururudza pazvazadziswa. Zvino kana Mwari achipa munhu chiporofita chekuti Mwari akatapwa, Mwari akasungwa, Mwari ari pakutambudzwa kubva pachiporofita kuti iwewe hama yangu iwewe izvezvi panguva ino uchandiramba katatu iwewe, zvobva zvaitika usiku humwe chete. Zvino kana Mwari iyeye akutaura achiti tarira ndakuenda kuna baba vangu ndichadzoka kwababa vangu kune nzvimbo zhinji dzekugara ndichauya kuzokutorai imi hama mungatadze seiko kutenda ipapo piwa chiprofita chazadziswa panapa izvezvi so manje manje apa kereke yamwari ngaisimbiswe kereke yamwari ngaishairwe mhosva mwenga ngaave mwenga Imi vakadzi ndodzoka zvakare kwamuri, ivai vakadzi chaivo, vabatsiri vakakwana vazvokwadi. Varume, ipai vakadzi venyu rudo. Rudo haruzati rwezuva rimwe chete, asi nderwemazuva ose. Hakuna munhu anonamata Mwari zuva rimwe chete kuti tinomirira zuva rimwe chete Saturday tinamate Mwari. Kwete, rudo rwaMwari runowanikwa nguva dzose, pese patiri. Ngataure zvaMwari, ngatinzwe zvaMwari. Ngatiparidzirane zvaMwari, ngatinamate Mwari nguva dzose. Kana muchadza kunamata Mwari panguva ino, kwamuda kuenda kudenga kunonamatwa Mwari 24/7, muchazvigona here? Muchazvigona here? Motokunzwa nemaMoslem, maMoslem chaiwo pakunamata vanobata nguva dzekunamata makiseniseni vanomuka masikati vanonamata usiku vanonamata vachivhara vachinamata vanotone nguva dzavo vanoridza mabhero hwamanda inorira kuti yanguva yekunamata mabhero orira kuti ngende ngende vanhu voenda kunonamata mwari kana vaine zvavari kuita vanosiya ipapo zvavari kuita vombononamata mwari. Imi vacho munozviti munotenda, hapana kana kana nguva chete yekunamata Mwari hamuiwani. Mumba menyu chaimo chaimo nguva yekunamata Mwari haizikanwi. Mwenga ngave mwenga akarongeka. Idai Mwari, tsvagai Mwari achawanika. Ushe hwekudenga ndehwenyu. Ushe hwekudenga hwagadzirirwa vose vane kutenda vachawana upenyu husingapere muna Kristu. Vari paDhanuni mangwana kereke ichatanga na 2 2 o'clock masikati ndipo achatanga kereke nevachange varipo. Munobata vanyori vedu kana kuisa message pano, tokupai nhamba dzevanyori kuti muone mufambiro, tibate pamwe chete nesu. Tingozivisa chete kuti tizivise kuno anoda kuti vapone, kuno akapona kare vada kuti vanzwe shoko, makasununguka zvakare kuti muuye. Kune vanoda kuedza mweya, makasununguka zvakare nekuti ndo vazhinji. Ndasati dhiabhorosi ari kupa kurwisa, vazhinji vachaya vachirwisa. Asi vazhinji vachauya kuzopona, vazhinji vachaponeswa. Ndinotenda kumberi kwaMwari ndichiti dai mapona vane mweya yakaneta, mweya yenyu ngaisumudzwe. Mweya Mutsvene waMwari ngaasumudze asimbise mweya yenyu. Shoko raMwari ngariparidzwe. Tarirai hama, tiri mumazuva ekupedzisira. Inguva ino yekuti tinamate Mwari, tiite serious pane zvaMwari, pfungwa nendangariro tidzise pamwe pana Mwari. Kufunga kwedu chaiko tise pana Mwari, tipote tichitsaurira, tipote tichitsanya, tichitsanya kuti mweya waMwari auye padyo nesu. Mwari atizarurire zvakavanzika zvose zvekudenga nezvakavanzika zvenyika ino, kuti pashaikwe chipi nechipi chingatipfuure, asi Mwari kuti agare ataura nesu, Mwari kuti azviratidze kwatiri, uye kuti Mwari atishandise zvaanoda. Mwari abate ushe matiri, iye naKristu Jesu nemweya mutsvene wake vagare matiri temberi iyi. Mwoyo uyu hauzati weValentines uyu, mwoyo uyu une varidzi. Kristu Jesu, Mwari nemweya mutsvene wake ndo varidzi vetemberi iyo, temberi yamuri kuzora zverudo zvisina basa zvenyu izvi. Mwoyo uyu ndowaMwari, rudo ruri muna Kristu ngaruwedzerwe, ngaruvandudzwe. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Nokuti anzwa rekutanga kusvika rekupedzesera, Mwari ngaave naye, kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu, Jehovha, kubva zvino nekusingapere-pere. Ameni.